Ndamuka muna sindukuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Ndinoda nditaura izvozvo nguva yese nditora hako mvura. Tora mvura panapa yakunetsa mugoto chawo chanyasobuda mvura. Uyu mugoto uchabuda mvura uyu? Ndozvandanga chitaura izvozvo. Zvachitaura kumeeting zvauri kutaura izvozvo. Ndozvachitaura kumeeting izvozvo. Kuti tigadziriswe nyaya dzemvura izvozvo dzigadziriswe. Aiwa zvazvigadziriswe izvo. Tonzwa nofanira kunge hapana chinogadziriswa. Ndakaenda mamiti naye. Anzwa. Kana ngechapera tsoka. Amai angu achiri kufamba. Taienda tese mamiti. Hapana chaifofamba. Tigosvika tigonzi nyaya yemadhona auya. Kune chibage nyoresa masta. Tonyoresa. Nguva yachasvika woparana vachiziva. Yanga istori nyaya iyoyo. Iyoyo yanga istori nyaya iyoyo. Nyaya yanga iriko nhasi. Yanga yakapenga. Yanga chida young women. Mfumi kuvanhu. Resources kuvanhu. Benefits kuvanhu. Yanga iri nyaya yedevelopment. Nyaya yedevolution. Ndiyo yanga ichitaura nyasi nyaya yepa. Devolution chi. Ndingachipedza nguva yese kuri kana uchitaura zvese kuti devolution. What is devolution? Ndozvamajaira. Ndosaka muchivharika ka. Ndiwatovharika. Mangoudzwa mavhoko kwabva wabhilivhisa kuti pane zviri kufamba. Kuti chi? Chindiudza devolution. Iyo nyaya yekuitaura yemvura iyi. Yanga ichitaura nyaya yemaroads. Nyaya yechikoro chiri kure, nyaya yekliniki iri kure, kuti resources akauya ngaauye kuprovince, ngaauye kudistrict, ngaauye kucommunity, tidevelope isusu pano. Tine maminerals akawanda kunoku nezvirimwa zvakawanda zvinobuda muprovince medu mumacentral muno, but hapana kana chinouya kuno kana one. Wangwarirawo mbichanawo zvayo bani kuti hapana. Hapana. Watovharwa zvokufunga kuti hanzi tichapiwa maresources. Tane makore mangani? Muno this land is so rich. We've got minerals. Tinorima zvakaiba. Mira. Kati mukunguva yese tagara muno pane pakambonzi develop something muno meri. Ndonyaya takatina iyoyo. Resources edu. Ndonyaya takataura iyo kuti percentage yacho iri kuenda kupi? Inani? Ndianaro kucheketa mari iyoyo. Chingwa chacho chingwa. Bekari tinotonzo chingwa pakwarari. Kana kuti tivake ewe bekari redu tipuwe mabasa muno. Inino ndakabva kwarari zvaunoziva ndakaenda kuchikoro nemapepa angu handiti ndikaenda ndikatoapply ndikunawo mining license ndinototariswa kunzi kari kutaura chikwaka kamukadzi aka kamusikana aka atipiwe zvinokumawaraimunuchemususu waqualified but atipiwe chi ndo energy ndanchida pamusangano aiwa ndoenda nazvo ndo energy ndanchida chaichapa tachinja chichasene nasina nezuro ndo tangatokurudzirana tazitotaura nemasabhuki ipapo kuti kana dai vakadzi vechidiki vakauya nemadzimai vakauya kuma-meetings aya vanokwanisa kunge vachitaura zvese zvichemo zvavo zvavanoda izvozvo Magi, this time is different because izvozvizvi high court yakatopasisa kamutemo kuti matimeline kusvika March 2021 mutemo urimo muconstitution chapter 14 asi mutemo iwoga uda kuchitaurwa manje unoshanda sei mari unoivhunza kunani community inovhunza sei kuti chelete chiri papi yakapindira kudhara zvitorimo muconstitution kuti hanzi 5% inofana kubva maactivities ese anoitwa kuno mamining inofana kushandisa community muno secommunity ngati togona kudecide kuti tikudaya chikoro tikudaya clinic the only way ndekuti imimi munga mauya kuma-meeting fananga vasikana vechidiki kudai ndaitaura nyaya dzekuti anoziva kuti chikoro chiri kuroku handiti kune vana anondogara pama-growth point vana vachisikana anenge achigara pama-growth point chinozopedzisira chii chanozoitika ane nzara ikanzi ngundungundu redhi yekurira mukuverenga uko bada chikoro icho chiri padhuze kana wati devolution yakuchiimplementwa zvako zvakutoimplementa zvavapoka uyai kuma-meeting iriko tatati mwedzi wega meeting iyoyo ngainge ichiitika tizive kuti mari dzedu dzichafamba sei tataura izvozvo even isusu secommunity tikadecide kuti alright ngatingoisa mahabhurosi kubva panapa kusvika kumain road tisu tinenge chitaura izvozvo rege zvinzi vakadzi vechidiki vainvolved muzvinhu izvi ndopfungwa dzame chibudisa aiwa ndingotora for example kani tisi tinoziva izvozvinodiwa pamusha imi makarasika kurasika kweyo imbomvura kani Magi uya tiite devolution ndotaura nenyaya devolution development iwo uri kutaura maresources woenda nawo kwamutare ndo zviri kurambwa maresources close at home tozivana isinewo hatimobva takasangana uri hanzvadzi yako ndakana ukama newe ndakaita ukama newe kana
wakura uchitivhara ukaendesa maresources kwamutaro uko nenyaya yekuti vhara zvemanga-manga uda kuita nga mapolitician womuromo wako handizazvadza yako where did the devolution achadzoke akaenda kusouth mama ari mwero arimo uchitaurasa nemutorokutaurawo zvangu chera mvura tiiweyo nyaya mabasitu